chainyanyo boa ndeche kuti Paradzai Mesi aigara kudande asi hapo ne hapo kune vamo vanoita godoro kuti munhu angabve kumuzara pano kumachonyonyo oyo ozononze akurira kuno kwaari vachiti mabendese sungura anofanira kunge achibva kuchitungwiza andeti ka and then you get people achiti ah akabuda muna nhinguyu akaba masongs anhinguyu ata taimona akambotidza nayo pazvazodai zvikadini and yet the guy ka kuchitungwiza anga asikatombouziva saka pakatorwa kune zvandidudze mazita zvamwe vanhu chitungwiza akazototanga kuisika ake manje manje saka apa vanhu vazhinji vanenge vachiti vanhu vanogona vanobva nekuchitungwiza kuti nhenge azoridza kubhendikwa nhenge anenge abva nekuchitungwiza saka zvakatongovashamisa kuti muno kubva kumuzara pani Konapo konapo, ipapo ipapo pa ZTN Prime, DSTV Channel 294, the place to be.